Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabiya angu hedzinoita nhau dzozuwa rogumi nonhanhatu mwedzi uno waGunyana. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika ari zvakare gurukota rozvoutano munyika Constantino Chiwenga kwaiaendesewa kuSouth Africa korapiwa. Izvi zvaitika svondo bedzi rapfuura kubva zvaareketa kuti hurumende ichagomira kugobhadharira makurukota anoenda korapiwa kunze kwenyika. Kuno firimu rinochekuita nezvekodzero dzoanamai rabuditsiwa kubva muZimbabwe medu muno. Firimu rinonzi Shaina riri kubuditsiwa kunyange nopaFacebook. Izvi tinozvitenda nokuti wazhinji wari kubatsirika naro. Wapfana watungamiri wozinasu wanosvika wapfumbamwe wabuditsiwa mujere nyasi wagobhadharisiwa mari inosvika madhora omuZimbabwe zviuru 2 pamunhu mubodzi. Mumiriri mudare reparamende ari mubato reMDC Alliance Joanna Mamombe aibenhutsiwa nyasi kudzokera kuchipatara kwaari kurapiwa. Hurumende yakanga yaramba ichiti ari kuhwaraba, asi mutongi azobvuma kuti ari kuhwara wakabva wakanzura bepa rokuti asungiwe ravanga wanyora. Tinoshuvira kuti apore nokuchimbidza. Bazi rinoringa nezvokutorwa kworopa nokufambisiwa kwaro kuenda kuvarwere reNational Blood Services Zimbabwe rabatana nodandemutande paFacebook kuita zvokuti vanhu vakawanda vagone kugopa ropa. Waburitsa chirongwa chavo chavari kuti munhu akukwanisa kutsvaka nzvimbo dzinopa ropa achienda kopa ropa pachena. Waburitsa wakati kunyange nokukoka mashamwari nohama nohamwewo zvakukwanisika kuitika kana munhu achienda kopa ropa. Tinowatenda nochirochi. Mumwe mubvana womuZimbabwe aimbobuda pachivhitivhiti choTV pabodzipo nokuita zvokureketa anonzi Chimhende kwai osimudzirwa. Akunzi iye apa chikamu chevamwe vari kuburitsa chirongwa choGenerations kuSouth Africa. Tinotoshuvira kuti arambe achisimudzira nokusimukirawo pachache. Guta roGweru kwai hwendo huno ndiro rine vanhu vari kuuya kuongorora TB pabodzipo noshuramatongo yoHIV pachena. Chirongwa chavochi chatanga nyasi uye chiri kuendera mberi kwemazuva anosvika 12. Tinowatenda zvikuru. Toringadzo pasi rese. Zvimbambaira zviri kubisiwa kuLibya kwai zvagobisiwa nomichina yemazuva ano. Michina iyi inenge iri bemunhu ari mukati mayo uye basa rayo ndokungobvisa nokuputitsa zvimbambaira kuti zvireke kugokuwadza vanhu. Idi dai vanhu vaiziva pakuwisa napo waigoziva kuti zvimbambaira zvinouraya. Varimi votumunda tuduku munyika yeZambia vanosvika zviuru 150 wagonzi vachabatsirwa norubatsiro ruchabva kubazi ronyika dzokumadokerazvuwa dzeEuropean Union. Bazi reEuropean Union kwai ragopopomedza mari inosvika mamiriyoni okuEurope 26 kuti waingidzire nokunatsiridza nyaya dzomamiriro ochokudya. Munyaya ichangomuhwa yanyasi, South Africa kwai yakuenda mudanho romupfigwa rokutanga. Izvi zvichatanga musi womuvhuro watiri kubata uyu. Kwai pokare mazambuko avo achagovhurwa, kuchavhurwa bedzi reBeit Bridge kubva musi wokutanga mwedzi waGumiguru.
paiwa nenguva chishanyawo wakufanira kuti wauye unobepa rinoratidza pachena kuti waribe chirwere chodzihwa mupengo. Anenge arekera kuratidza bepari kwai achagogarisiwa mugarandega kwemazuva 40 asi achizvibhadharira. Zvimwe zvizhinji zvanga zvakaisiwa zvabisiwa nehurumende yavo Ramaphosa kubva musi womuvhuro uyu. Idi tinoramba tichindovatenda noutungamiri hwavo munguva yanga yakadari. Takadaro mabiya angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.